Mboshongora segment kubva kuna Papa Isabel dzinosanganisira dzipi amavuko Papa Isabel. Lifuka njani? Tagona magona ta. Ndimachero na budhi. Eza ukuba. Ndoba tafuka mama wangu. Momo mlauzi. Moli mlauzi. Chipinga cho dada. Naskudanga. Papa. Ndakapakata. Yes. Munongozviziva kuti bhegi rangu rinotakura. Ende kana ratakura rino offloader. Anenge ari mawani. Kuti vanhu vaone zviri mukabhegi ndire 10. Yes. Zviri mukati hazvioneke. Yes. Inzwai Zimbabwe. Ndine urombo mukoma kebi. Ndine kumwe kutaura kwatekamboita kumashure. Asi ndangoti ndingoti turu. Nyaya yekuti munyika yeZimbabwe mune vanhu vanogara panzvimbo. Okay. Vagara panzvimbo inogona kunge iri state land. Iri kungodzi vana veZimbabwe vari kugara ipapo havana chairi kubhadhara kana kuti ifamu purazi rakagara vanhu rikazotorwa mushure mekuti vakanga varipo vakaenda chirongwa ichakamboitika. Vanhu havaenda, vanhu vaishanda ipapo vakasara vachigara ipapo. Vasara vachigara ipapo vamwe vane ma15 years, vamwe vane ma20 years. Nemhaka yekuti nzvimbo iyi haisati yane munhu. Kana kuti hurumende haisati yaziva zvekuita panzvimbo iyi. Vanhu ava kuri kuita mumwe munhu anogona kuda nzvimbo iyi anosvika achishandisa simba rekubvisa vanhu. Kana kuti nzvimbo iyi inotengwa, yatengwa, munhu atenga nzvimbo iyi ari kuziva kuti panga paine vanhu, avape vanhu warning kana kuti musi wakati budai. Vanhu vanongosvika vachinzi budai vachitomererwa zvinhu zvichiiswa paroad. Vachidzingwa. Zvinhu zvakafanana nehondo mukoma KB. Yekuti munhu ari mumba izvezvi akagara panzvimbo anosvika achingodzi izvezvi pauya muridzi buda, zvinhu zvakutolodwa zvichiendeswa pasango. But nzira iyi mashandisirwo airi kuita yekuti vanhu vari kuti hatizozivi zvokuita kuti toita sei. Apa hapana vatiri kupa mhosva vari kutora nzvimbo nevari kuti nzvimbo ndeyavo, asi tiri kutaura nyaya yekuti sevana venyika yeZimbabwe pamwe chete hapana here kugara pasi kutaurirana. Andimanzwa ndini ndatenga nzvimbo iyi. Saka musi wakati budai ndipinde munzvimbo yangu, vanhu vari kuti ivo vanongoerekana motokari dzasvika, but vari kuti pakudoripota hapana chikonzero. Vanhu vakana vakuuya vanouya nemapurisa. Okay. Nembwa. Saka hapana chokuita. Tsoma. Kana wangodzi panze, kana iri kuva kunaya zvonaiwa, kana mbavha dzichiba dzobva dzaba. So nyaya iyi hametofambiswa sei? Okay, rega tizonzwa kuti Zimbabwe inoti kudini tingabatsirane sei nevanhu vaunza nyaya iyi. Mai Magunje kuchipesa marondera vakachibata chimuti kuti dzvi. Comrade Nyangare paFox Farm Matopo 24/7 pachimuti yamudati yamakuti ndiyo kanyumba yembe kuitira kuti vangada kudzika pabus stop chimuti chakabatwa mukombi. Yes. Vasajambira bus stop. Ndiko kanyimbo kanjema kuti hanzi ndiani atipedza. Okay, Chief Wenje Shumba featuring Obert Chari. Ndichikumbuka kuti makomedwa nako kanyumbo kamwe kano ziri kupisa zinosanganisira dzipi? Inosanganisira Chief Wenje yandakataura pamwenezi iyi. Ndiani atipedza. Right. Nyaya yandakataura ivana yokufa vashanu vai. Zimbabwe ndaitori kumashure. Nozviri kwakatofa umwe utori nemariro echi6 nematamba. But pane zvakazoitwa vanhu vakadzoka back kuna akabatsira murume wekuti aiwa wona wangu iwe hauna kukanganisa kutsvaka nyaya yekuti mwana akaenda kupi, ukati ndikutsvakirei zvavanotsvakira zvamaita abva abuditsa nyaya idzi. But mukutsvaka kwacho vanhu vapera kufa zvakare. Toita sei? Vanhu vari parufu kudaro zvikanzira mubatsiri. Vanhu vasati vaviga munhu uyu ndichaita zvekuti baba vataure vega, baba vaunganidza vanhu asi mutumbi uri mumba. Nhasi ndo pane dare ndichakupai Zimbabwe update mwenezi ngundo. Yes. Right. Dzanhasi izvezvi tichazoita tsvakuridzo nyaya yekusouth park yevabereki kuti takavaka chikoro tega, asi kune munhu ari kuya achiti chikoro ndoda kutora changu. Izvezvi chikoro chavharwa, pane noise, pane mvonga mupopoto. Pandiri kutaura paZimbabwe ndiri kutaura zvenoise iripo, asi kuti mativi maviri emunhu ari kuda chikoro nevanhu vari vakavaka chikoro hapana nyaya yatave nayo, asi zvakonzeresa vana kusadzidza nhasi. Mapurisa vadanwa here, mapurisa vashevedzwa here kuti vasvike vabatsire panyaya iri kunetsa kuSouth Park. Vabereki vari kuti tashedza mapurisa asatesa kuti vasvika here, but pane noise yevanhu vatumwa vachiti tatouya nekuti pana pachikoro nechedu, asi vabereki vari kuti chikoro tisakavaka. Pachikoro apa akazi kekutanga zvakamboitika kumashure zvikambonyarara,
asi atisatanzwa kuti zviri papi masaiti maviri. dai waro takwanisa kungobata ka honorable minister torerai moyo Ichokwadi. vatumire kanhume dzavo Dzavo. dzimhanye Pa paground ground. vanonzwa nokuona kuti chii chiri kuitika then vakwanise kuita se kugadzirisa 7 minutes Kwamurehwa Chief Mangwende mutinzwawo nyaya iyi kana muchinzwa kazhinji inosvibisa nzvimbo. Vatezvara vari kukumbira kutemera Muroora nyora. mukufamba kwedu Tiri vasiyaiti tiri vatikitifa, tiri vasiyaiti tiri vatikitifa, mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitifa, tiri vasiyaiti tiri vatikitifa. Po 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 rikiti vu. vatezvara vari kuita sei Vari kukumbira kutemera nyora Muroora. Brrr, ndonomhara gokwe nembudzi yaChief Makore. right Sabhuku aita tsika yekutengesera vana vechikoro madrugs. Vana vakasvika pakubatana kuita varume nevakadzi bhati vari varume chete. Nezuro kamba mapurisa akatora Sabhuku nevamwe vana paka paka vakomana mabhandi vapindira. Paka munhu. Nembudzi yapolice station inotemba nayo. Tinotenda. Ndovaziva vakomana ivavo. tinotenda Ndichiri kurangarira chimwe chakabhoitika panonzi pachinyenyetu kungoti vakomana vasvika here 2 minutes. vapindira Ofisa chaji ari papo ma1 haadi kunzwa kuti munzvimbo makaganisika. vanenge vachidaka kusvitsa nyaya pachimuti bhozhongora anobatika sei Vanoda kubata mukoma KB muri yeZimbabwe muda kundibata sabhozhongora munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. But don't forget kuti nguva yakatitendera tiri kupinda kwa Chifinjelere kunonzi kuchemowa kuchidoma kwamatemagaza kunonzi kwa Paulo tiri kupinda ikoko yenyaya yemurume akabva kukorokoza akasvika asiya umwe akakukorokoza ndokunopinda mubedroom yeumwe wake mumwe achibva anyumwa achiteera ari kuona arimo but chikomba chine nyama kudarika muridzi womukadzi. zvakazoitika ipapo Zvakazoitika ipapo asi nhume yaChifinjerere yatumwa kuendesa samoni ipapo chikomba chakuda kurova mambo. Kana chikomba chichida kurova munhu atumwa namambo uri kuda kurova mambo ka uri kurova hurumende kurova hurumende. Ndakamboudza vanhu kuti gonyeti 30 tani rakalodha matirera maviri ukaona polisi iri parod block ini kabhoti kanenge kabhosho ndikasimudza ruoko ndikadzisa pasi ndikadzisa isaini yekuti mira ndakatokura kudarika gonyeti nokuda kwesimba riri kuseri kweruokoro wari wapresident. saka regai tizonzwa kuti chii chiri kuitika tomboti turu sports panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua po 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 rikiti vu ncho papa Isabel chipinga chodhadhama Icho kwadi muri yaZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura kuti kamatima ndevose nyika ino Zimbabwe rikandibvapinda pane nyaya iyi. Nyaya ndikutaura panapa ndeyekwaMurehwa kwaChief Mangwende. Nyaya ndiri kutaura panapa Zimbabwe yauya nehama yauya neveukama vachiti dambudziko iri rakura iri harina kutanga manje mukati memusha wedu rakamboitika kumashure ikatsikwa-tsikwa rikamboitika kumashure ikatsikwa-tsikwa vamwe vese vanga vasingatauri uyu nhasi azotaura kureva tinogona kuita ngozi mumusha medu nokuti zviri kuitika izvi zviri kuitwa kuvaroora vana vevamwe vanhu vanouya pano vanofanira kudzokera hazvirevi kuti kana tichinge taroorerwa vana vacho vavedu ukama hwabatanidzwa. chii chaitika kwaMurehwa Pane murume ane vana vake abereka vana vake ane vana vakomana. okay So kune Muroora vanhu vepamba apa amwene vakanga vaenda kumaricho baba vakanga vari pamba murume wemukadzi uyu ameti angaenda kupi. So zvakaitika ndezvekuti Muroora akabva kupi akabva kumunda ndobva asvika pamba ndokuwanika baba vatezvera varipo zvikanzi masura sei amai zvikanzi taswera Muroora kuita basa rake zvikanzi navatezvera Muroora amwene ndine nzara ndikukumbira muite sei mundibikire sadza. Muroora achibva abikira vatezvera basa pambapo pane vanhu 2 vatezvera nani neMuroora. Muroora uyu ari pakati pekusuka anoti akanzwa vatezvara vamira kumashure kwake angari panze ari kusuka maplace aitoratidza kuti pane kumwe kumira kwaita vatezvera zvakanaka
aitogumwa vakamira kumashure kwake achisuka ndopajamba kochi ari kuna vatesora ari kuvatarisa mukanzi washona ari kutoona kuti chimiro chiri pana baba achisiricho anoti vatesora vanoti kumuroora ndiri kukumbira muroora ndati ndikuzivise kuti murume wako uwirirane naye pazvese ndinofanira kuti ndikutemere nyora asi pane chakutemera nyora ndine mushonga wandichaisa inini ndoda kutaura shona muri yezimbabwe kuti munzwisise wandichazora inini kusika rudzi kwangu kandi kwakavanzika ndosanganisa nemutezo wako zvikadaro nemurume wako muchawirirana. Muroora paakaudzwa nyaya iyi angasisapinde mumba kana paine vanhu aiti amai vake vakamubereka vabereki vake vanogara musame village. Okay. Anga kuenda kunocha kupi kumba kwavo akageza akaenda kumunda kana akaenda kumaricho odzoka pamba angasaite zvakanaka. Manyepo akabva kutenderera kuti muroora ari pamba apa haasi kupinda mumba haachadi mabasa zvakarongeka. So muroora akazoenda kuna tete hanzvadzi yababa ava kuti ndo zvandaitiwa nehanzvadzi yei ndo mashoko avandiudza. So baba munzvimbo umu mune vamwe hama dzirimo vana varimo nedzimwe hama dzirimo. So muroora uyu akabva abvunza vamwe veukama kuti muri kunzwa here zviri kuitika kwambapo. Aiwa muroora imwe hamwe tete vakabva vazoti kune dzimwe hama tadi taenda pamba tanopa muroora wedu imba nokuti mashoko atiri kunzwa ekuti muroora uyu haachaiti zvakati pamba ari kuendera kumba kwavo. Tadi tangoenda kunomupa imba pfihwa rake agere zvake mumba make pakunetsera nemba yani yana amwera achibva anzi nyarara imi pange magarisa zvinhu zvenyu hakutosvikiki zvamuri kutaura uzvo kutori nenyaya iri pamusoro inodarika zvamuri kutaura. Baba vako vakaenda kuti hama yedu iyi ndo yakatoudza muroora kuti zvakati. Muroora akatoudzwa ndoda kutemera nyora uyezve pane zvinhu zvoda kusanganiswa kuti akwanise kugara nemurume wake zvakanaka. Vai vakati ko imi muri kuiregera sei nyaya iyi inakutanga nhasi. Baba vafirstborn yavo vatezvera vakabatwa futi vaine muroora ndokuzobatwa zvakare vaine mwana yevanzvadzi yavo anove musukuru vachiita bonde naye. Iko zvino zvipambapo pane muroora zvakare pane muzukuru mwana wemwanasikana anoti sekuru vangu inini vanondida zvakanyanyisa kunyange tinomwa kapu imwe chete ende chokwadi kwanzi nemuzukuru iyeye ari kuenda kuchikoro vanomwa mukapu imwe chete ende muzukuru achiti handidi anondiparadzanisira sekuru isu tinowirirana tinodanana. So hama dziri kuti nyaya iyi yakatanga kumashure baba vachibata vana hapana kwainge achiendera ende varoora vaingobuda vobva varowa pasi. Mukadzi wefirstborn yavo akarowa pasi akaenda vakawanikidzwa zvakare vaine uyu akabva aroora wechituu zvakare vachibva vaonekwa zvakare. Iko zvinozvo mwana wechituu ndiye ane mukadzi ataura. So hama dziri kuti tingaite sei nokuti takutofunga kuti hama yedu urombwa paari kuita zvikuvana ava kwatiri isusu veukama zvakare hakuna zvimwe zvaari kuitwa here nenyaya yakafanana sei. Zimbabwe tatikumbire kwamuri tofanira kuenda nayo kupi totungamidzira muroora kuenda kwamambo kana tove ukama isusu waudzwa nemuroora toenda kunoudza mambo tofanira kuita sei. Muroora ava nenguva yakareba sei achigara pamba apa atori nemwana ane mwana haasati apiwa imba yake achiri kugara pamba pevabereki vemurume. Mushure mekunge avatezvera vataura mashoko aya kumuroora muroora akabva aenda kunoudzani atete hanzvadzi yababa yava. Okay, saka ndo vakazosimudza nyaya yese kuti vakutoudzwa kuti muri kuziva here muroora unyari kuitwa seko zvokanzi imi nyararai yamuri kutotaura idiki. Muroora akatosvika kuno vakataura nyaya yakadai vamwe zvikanzi makangano here gore riya zvakare mwana mukadzi akaenda namba 2 akaenda iko zvinozva mukadzi akatorwa zvakare nefirstborn ye zvakare vapinjira zvakare kamwana kadipo zvakare katoti nasekuru wangu musaniparadzanisa kapu yedu tinomwa kapu imwe chete mukatisira makapu maviri matikanganisa tourirana izvo. So vatezvara ndo kamusambo kavo kekuda kupfimba varoora nekutoita pane vakatombobatwa firstborn akabatwa mwana wehanzvadzi yavo vakabatwa futi. aunza nyaya ndiya hama dzababa ava kuti baba yauri tiparira iyi kana kuri kuti vakaita nevaroora
varoora ava vakazofa mangwarekanike mwenyaya haisi ngozi inonzuka kwatiri. Baba vakura sei? Makore ava ndauzomanzwa mukoma KB izvezvi ka vakabata chimuti tinogona kutobvunza izvezvi kuti baba vakura sei. Kana muchitinzwa vanoziva nyaya iyi tiudzei makore ababa. Ya ngatifambe itese 0718692244 0718692244 varudaka kufona live pachimuti fona ipa 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 tisati katapinda zvokuti baba avo vakaromba vanhu mukutaura mukoma KB vanenge vane zvimwe zvavakamboona. Yes. Kana kumatare dzimose kune tori dzinototongwa dzimwe chinzi iyi yakamboitwa zvakare saka obvious. Kana kuri munhu mukati munhu rega tinzwa kuti zvichafa muzukuru uyo anenge ari kushandiswa nasekuru chete. Ndinonzi mai Ngazima ndiri kugwanda. Muzukuru uyu anonwa ti mukapi mwe chete nakule akura sei? Form 2. Form 2 ari kuti hapana anondidzivisa. Aiwa zvina sekuru isusu tinowirirana nokuda kwenyaya dziri kuitika kumashure vanhu vane question mark zvakare Avachanzwisisi. More blessing kutadza ushe kwachuri mumhanzu wagona tane komubare wangu yabdati yamakuti ndiyo kanyumbani vacheguta ani Talent Isaac Talent wise man ehe varise pachegutu kwakanaka baba kukupisa nazi kuri kupisa. Tibatsirei tinzwe. dai ubatira chaule mugaro yakatemanyora murera uyo murora nganange kwamambo ngasanomira Nganoripota kwa mambo. correct. ngamanye kwamambo ngasanomira kuti chichi kutanzira ukama chati kuti Okay. Aiwa vari kuzinzwa izvozvi. handitika Ehe. ngamanya vana ukwana mugaro Tinotenda mukoma Talent wise man ingomutsai vaviri vatatu. okay ganingotanga na Alex Goja Milo Star Beka Foster sizone nunzi wakachete na King Mambo sinotenda menyani baba Riroi wakachete na baba Mary Titan Nyanzara Blessmo mafuta pachiumbira hapo hayo angatenda Chiri kubata zvakanaka rechimuti kuchegutu. aiwa takaenda chekudzinya vachikubatsira zvekuti Futi. imirani haisati yadoona kai Hello. kasikiri kacho makanzwa ifuti rudziyo Ifuti rudziyi. ajepadeshinayo Kanyemba naBhozho hama dzatezvara ngavaende kwamambo vogara vari pamhosva yehama yavo uye pari kuda polisi pamuzukuru apo. Ndinonzi kuda kwashe Takure ndiri kuGuruve Daisy Village daidzai zita rangu katatu kuda kwashe Takure kuda kwashe Takure kuda kwashe Takure po rikiti vo. handitika Ameno kuti Zimbabwe inoti kudini. pane kupesanisa kwenenge ndaita Ehe. nyaya yekuti muroora ane mwana muroora asati asvika 3 months Okay. asati ane mwana muroora mutsva ane mwana ndiwokutanga ndataura uyo Alright. uyu babava vari ku 68 to 70 years 68 to 70 years muroora uyu atori na 3 months muri kuti baba ava vakatomboudza muroora wefosiponi kuti vane mishonga akatoenda akatowanikwa vachiita vese zvisina basa vakawanikwa zvakari nemwana wehanzvadzi vachiita zvisina basa akatorwa futi nemwanakomana izvezvi kwanzi naye zvakare nhasi uyu ndiye azotaura ndiripo pachimuti ipapo ndinonzi chamunorwa mutseta pazvimba pachomutamba takachibata chimuti kuti dzvi. Yes. Chimuti chiri kutrenda 9 ndinoziva kuti chimuti munenge vakabata mburi yezimbabwe paka gokwe nembudziya Chief Makore. Gokwe nembudziya Chief Makore. Kune nyaya muri yezimbabwe pane chimwe chikoro sekusekondari kune vana vanokona kuita ivo 6 maform 4 pamwe chete nemaform 3 mushure mekuti vana ava
pane vana vangori stubborn pachikoro vachibhula vamwe vari stubborn zvokuti vasatiza lesson vasingayo chikoro nenguva vachikwanisa dzimwe dzenguva kuti chero ari lesson anogona kubuda vanga vachibata vamwe vana zvokuti vamwe vachienda nemarekeni vamwe vachienda nechi kana kuti nezvamboko kuchikoro vachirova vamwe kukazoti avongo vabereki vakazosvika pakuti vanotaura nyaya iyi vachienda pachikoro zvikazoongorora zvanga zvichiitika izvi vana ava vari kurarama nemadrugs vari kutora zvinodhaka vana ava vaikwanisa kubata vamwe vana vokwanisa kutovaitira kuti vaite mukadzi kana kuti pasi kuti ita mukadzi pasi apa achitya kurohwa achitoitwa zvose paine kurohwa zvokuti kana uri malessons vari kugona kubuda but paitwa nyaya iyi yakazopinda mapurisa varipota patori nevanhu batwa basa vatobatwa pane umwe anofungidzirwa sekuti atori sabhuku angachipawana madrugs saka nyaya izvezvi iri mumaoko emapurisa vana ava vatorwa nemasuspect aita sei atorwa mumaoko emapurisa ndio muchazobuda nyaya iyi kuti chii chiri kuitika chinove chinhu chokuti vamwe vana pavanofamba vachibva kumba vanenge vari pachikoro but vachizoenda kuchikoro vanenge vakadhakwa mushure mekupiwa madrugs but vamwe vachichema vachiti kana uri mubereki anogara munzvimbo hongu ibhizinesi yakutengesa madrugs kana uchitengesera mwana ari muuniform achienda kuchikoro arova madrugs uri kuitei panyika baba Isabel harisi business rekutengesa harisi business yokwadi nokuda kwekuti tiri kuti isusu senyika zvinhu izvozvo zviri kunze kwemutemo zvakatorambwa itori mhosva kubatwa kuonekwa uchitengesa madrugs sezvo yamaoko emapurisa mukoma KB tichanzwa kuti vanhu vatorwa nemapurisa ende vana ava kudhakwa kwavo vachanongedzera nokutaura vega kuti uyu ndikwatinotenga vanooneka pakati saka izvezvi vanhu vatorwa nemapurisa kusanganisira vana vechikoro kusanganisira vacho vari kutorwa semasuspect kunzi vari kunze nevana ndokwataitenga zvinodhaka muri kuti pavana vakomana ava vaitobata vamwe vakomana vachiita madzimai vaitobata vamwe vachiita madzimai then vamwe vachitoitika kuti unogona kungonzi pasi apa chera gomba ndio mudzimai wako iwe uri murume vachiti kana ukaramba unorohwa because vakwanisa kutoeka nezvamboko zvinenge zviri mahomwe vangani vana vabatwa namba yevana vese vanga vachiita zvinhu izvi varipo 6 form 3 form 4 asi pavanhu vabatwa vari kufungidzirwa kuti ndivo vaitengesa madrugs ito pakati pavo pana sabhuku apo mutungamiri wenzvimbo ndi baba ya zvakaoma 0713938538 0713938538 morning kanyemba nabhosho baba avo vane mushonga nehurombwa havatori nanyadzi hama idzo ngavatotsvaga mubatsiri auye pamba ipapo vasati vapedza kuparadza dzimba dzevana baba avo moresa mama nadhedhi vangu kuchera Sovereign Chancellor Beauty Epiphania kuchera pashutu primary kuti wese takachibata chimuti kuti dzvi idofo chete ndi mama Ali kuwadzana extension sabhuku ava idofo chete baba Isabel chokwadi senyika tiri kuti remangwana revana raparara even vanhu vakuru chaivo ende vanodzidzisa vakuru vakauya nemutemo vanosvikira kwa sabhuku vachingatidzidzisane wanike sabhuku ari kupinda mukudaro ndiwo vari kutotengesa madrugs zvakaoma regai katinzwa kuti nyaya yakafamba sei 2 million Africa masabhuku ava kuita dambudziko rokuzvipa masimba kupfuura madzishe ndinonzi Elisha Tapera kuCape Town South Africa takauchibata chimuti baba Isabel vauda kutonga kusvika pakuzviita madzishe chokwadi iwo ari masabhuku Murora ngaende kwa mambo inini baba vangu vakatora ng'anga mumusha ikaisanyora Murora baba vakabhadhara Murora mombe 2 mambo akavapa 1 mombe akati chimina okay ndinonzi Rudo Guruzi pa Glendale ndochiziva chimina makuna so mambo vakapiwa 1 mombe Murora akabhadharwa 2 mombe mushure mekunge baba vaisanyora pamurora so pane pandau zochinzwisisa futi ichocho ngosiyeta svika kwandiri but pane pandau uchinzwisisa kuti uri nedzimwe dzazobuda futi mukoma KB patangopa introduction yekungoti nyaya dzakabira sei paipai maikwaezvi vanatezvara musango musadaro vanatezvara musango vana vevarora vakadzi vevana ndivo vavari kuda ivava so
muroora uyu ngaende kwa mambo aende kumambo anoripota anoripota baba vanofana kubhadhara muroora Eh, vatoni nemhosva dzavo dzavakaita baba dzavakaita dzimwe ya muri right baba Isaka Ehe. nyudza ikejo kota pasi 11 ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mwerifamba mukati mekutsodzura wamuka seiko timu rangu rakabada chimuti talendi chimutambwi pamwe chete nakudzwa kasingakore ari pazimbabwe media commission apo vakabada chimuti kwanzi hatichisiye tiri kufamba nacho kwanzi tiri kumhanya nacho chikonzero charemera dzinza muri yezimbabwe rikandikoti kwamuri ikoko chandakubata panguva ino muri yezimbabwe inyaya yakaitika kugokwe kwachifinjelere kunonzi kugwanyika kwaPauro. Kune murume anga ane mukadzi wake murume uyu anoenda kuchikorokoza. okay Achienda kuchikorokoza kudaro ndoko anoshandira chi ariko ikoko aenda kuchikorokoza akanosangana zvakare neumwe murume ikoko kuchikorokoza anditika vachishandisa chi vachita basa ravo vari mukati mekuita basa ravo vatamba vari kubasa ravo ikoko vatamba vari kubasa ravo ikoko murume achibva funga kuti inini ndichazoda kuenda kumba. okay Sawira wake akabvaziva kuti murume uyu ari kunoko mukadzi wake ari kupi ari kumba ndobvaenda kupa ndobvanopinda mumeshamwari yake chinova chiratidza kuti vanoratidza kuti vanhu ava mukadzi haangavhurire munhu wasingazive apinda mumba uyu chikomba uyu murume uyu ane mukadzi uyu amita kakonyumwa sei ndobvatevera achisvika kumba kwanzi asvika chikorwa achipinda mutena ari kutoona vanhu vakatoshama vese sawira wake wekubasa nemudzimai wake sawira wake nyaya yake itika kunonzi kugokwe chifinjerema mafunga utsi gwanyika kunonzi kwaPauro kwaSabhuku Matemagaza chikoma chichibva kunonzi kuchemowa kwaSabhuku Mabharani chiritori nemukadzi ane pamuviri vasangana mumba kudaro mukoma KB chikomba chine bhodhi inorekera bhosho anoemurizo mukadzi akaka bhosho pasi bhosho chikomba pamusoro chikomba chiba chadi saka chikomba chakabva chazikwa nekuti vanomushandisa kukorokoza ka ndobva aenda kwamambo Jelere ndobva anoripota aenda kwamambo Jelere mutumwa wamambo Jelere anove jinda ramambo raenda kunopa murume uyu Samoni rekuti uri kudiwa kudare kwamambo nokuda kwezva wakaita chikomba chinoti kuri jinda ramambo shamwari yangu ndakatobva inini kunyika yeSouth Africa yandanga ndiri ndichiti ndauya kuzozorora wondivigira Samoni ndogona kupedza newe izvo jenda ramambo rikati shona uri kutaura ndinoratidza kuti iwewe kunyika yongo uri zvakare une kushungurudza kwawaita vanhu ukashungurudza vanhu uri munyika yevanhu kana muno munyika yeZimbabwe mapurisa anoita basa kana uchiti wauya kuzozorora zvinoreva kuti wakasiya waparamura zvakare wakatotiza kuda kuti changa cha advance chida kuenda kuchinera mambo chikati neni chinera mambo rikati neni unosigona ngati saka chikomba chibva charwa reverse saka chakasirwa Samon kuti chiuye kudare kwamambo uyezve kune dhokotera ako mapurisa rikurwisa munhu mumba vake iko kusimudza maoko chichida kurwisa jenda ramambo haisi mhosve kurowa mambo akarowa mambo kurova hurumende kurowa mambo Jelere manje mambo Jelere hwari yakataga murume anotonga kaye chife Jelere mambo Jelere ndokuudzai baba mutongo uriko vakatumwazve kubva kwaikorokoza varume ava kusvika kumba kwakazobatwa chikomba ichi kwakareba sei makilometers kunotokwirwa bhazi kuidziwo idzi dzakazonyumwa sei amene dzakanyumwa sei vanhu vanenge vachinyumwa mukoma KB kubva kunonzi kwaPauro kuenda kugwanyika munodzika gomuka ndio mafunga utsika okay tirike takananga kwani kwamunyaradzika kwenyaya yemunyaradzi okay ndiko kwabva chikomba mungaziva kuti makilometers mangani makilometers anotoda 25 to 30 okay ndiri kutsoka regai katimbona kufamba mukati mekupfapfaidza nekutsodzura vamukaseko timu rangu rekanzuro riri paCentral Stores apo chimuti wakabada kuti dzve vamukaseko Inspector Mbombo chimuti wakabada kuti dzve Inspector Mbombo ndichimuti ndakabada kuti dzve vamukaseko Kshezori Kandeya chimuti wakabada kuti dzve vamukaseko Kamwanda Kalosi Nometa Tapiwa pamwe chete naGogo Gigi Sergeant Kandeya pamwe chete naRusa chimuti wakabada Inspector Mbombo kwanza ndichisiye chimuti kubaba nacho vamukaseko mukoma wangu Stendi chimuti wakabata vari paCentral Stores wakomana wekanzuro chimuti wakabada kuti bana chimuti
Lilian Chipoko ari pa Joburg kwanzi bakadiko maitula ari pa Slovenia chimuti bakabata muri kukwaziswa na Lilian Chipoko ari ku Joburg wamakasekwa Gumede chimuti abula kuti wamakasekwa maicho wanise wabula chimuti chibora ari pa Chitugwisa handikagade chidoti iye into the Gumede Musimba pamochela chekete Masara wamakasekwa maibiningu abana maibiningu mamkaseko makubamba Martha chimuti akabula kuti Cecilia Panda bamkada Bozo mutaraba ngo Star Given pasindoka wasu Isaac Devo pasindoka chimuti abula mutaraba ngo Chirasha ba patisha garika chimuti akabata Tailosi pa ushokunze wamakasekwa mailenzo pa desert to Mr. Pochels wanzi Justin Azete akabula chimuti kwanza ndichisiye pamochela chindoti Boniface Mujongoti ari kwabula tidashe Gondora memo maruba woko Israel Tembo pamochela na Silas Botsi chimuti akabula kuti paka ndapindira nyaya yepangundu nepamwenezi update kune awo wakaipotsa nezuro tulu muchidimbu irafamba tani kuna baba vakarora vakadzi vakawanda vanema na 19 vakadzi vari pamba i5 okay. Asipo vakadzi 5 vari pamba pavana 19 apa patori nevamwe vana vasiri vemamai aripo chikonzero vanavo vakaitwa mamai akaenda asi mamai ari pamba ipo 5 zvadaro amboitika rufu pamba apa ane hama yake murume oyo inobva kungundu hama yakabva kungundu ichienda kumwenezi kurufu yasvika kurufu ine mwana ari grade 3 anove mwana musikana vari kurufu mwana akaenda kuchikoro mwana unodzoka pamba vachidzoka pamba kwada iri yengozi mwana asi kuwanika but vaenda kurufu vakazotanga kufamba kutsvaga mwana uyu vakaenda muzvikoro kumapurisa mumanyuzipepa nembudzi nefenyoro vachizama kuisa chizizi chokuti kune mwana asiri kuonekwa mwana uyu atori negore zvakaitika gore rakapera muna Agasti mwana asingawanikwi zvadaro mhuri yeZimbabwe akazofamba akaenda kumaprofita vamwe vanoti mupenyu vamwe vanoti pane paakafira pana mhepo igosimuka vamwe vachiti ari pakati hapana aiburitsa zvaitika zvakanaka akazofamba ndokuenda kune munhu akati izvo ndoda kuti mhepo ibude itaure but kwainobudira mhepo iyi ichafanira kutaura but iwewe ndiudze kuti pawakashaya mwana wakanga uri kupi ikoko ndo kwakatangira nyaya zvikanzi kudini na baba vemwana ndaive kurufu kumukoma wangu okay. Zvikanzi right ikoko ndo kwakaita nyaya ndokwakaiswa mhepo yakabva panje pamwana uyu asi yakatavakandwa pauri nokuti yange iri isi kuenda pamwana chikonzero ndi baba vemwana zvikanzi yoita sei zvikanzi mhepo iyi ndoda kuti ibude mwana uyu akatofa but zvaakafanira kuti mhepo yake igobuda nokuti mwana uyu akatsipikwa kuti asataure right zvadaro mukoma KB mhepo yakabva yatanga kubuda but paibuda mhepo iyi yainobudira kumwenezi kumurume ane vakadzi 5 imba dzese dziripo 5 dzakafa mwana 11 but vanhu pavainde parufu vaisaziva kusvikira vakadzi vazotaura vachiti kufa kuri kuita vana ava tinoti ngatifambei asi hamatanzi musaudza vanhu vaingozonara harufu kusvikira azotaura vakadzi vakati isu taakutaura nyaya iyi vakadzi vakataura vachiudza vamwe vachiti vedway vana ava vari kufa but pavari kufa pane mhepo dzinotanga dzabuda vana vachimanifesta but vari kutaura kuti izvo ndini makandidyirei makandiurayirei ndini mwana wanhengi mwana nhengi ari kutaurwa uyu baba acho tisari kubuda tinoriziva ndira munin'ina wavo murume wedu okay. baba vakasvika kutaura kusvika vazoudza hama dzikaungana dzikataura nyaya iyi baba vakataura mashoko ekuti izvo kana mati inini nditaure pamusoro pezvinhu izvi zviri nani kuti ini nditooma mushonga ndife ende murume akamaka kutanga akamaka chitoo ende iye haasi kufa izvo zvinichitaura nyaya ino zuro mhuri yeZimbabwe kutori nomwe mwana muimbe yekutanga zvakare akatofa aripo apa vakazosvika pakusvedza achiti dai washivedza mubatsiri wako titaure naye tione kuti iye kana akakwanisa kumutsa mwana uyu akafa uyu achidzoka mhepo ichibuda apa haakwanisi here kuti buditsa kuti kwacho kuri kuenda munhu taamuziva akaita zvinhu izvo haana here zvimwe zvaangakwanisa kuita kuti murume uyu ataure tisarambe tichifirwa wangu vana vakafa but ramba richifirwa mukati ndobva ashedzwa mukoma KB akanzi izvo ashedzwa musaviga mutumbi iwowo mutumbi ngaurambe uri mumumba ndisvike tite nyaya ndo pakasvika mukoma KB murume uyu achibva anzi zvomuvharire mumba nekuti vanhu vanga vachiti kana vakamuvhurira anogona kutiza akaenda kana kuti anogona kumwa mushonga zvakare tofanira kugara nepanaye padhuze ari mumba imomo musi wasvika nezuro akabva asvika mubatsiri ikoko kwanzi achirara ari papo mukoma KB kwanzi haana kurara murume uyu achishungurudzwa achitaura kuti mwana uyoyo ndiye ari kumurova manje ndobva taura kachiti mashoko kuti chiregai ndikuudzei asi shedzai hama dzese nedzimwe dzisipo pano nekuti parufu pano patiri vamwe vanga vakuziva nyaya havana kuuya parufu saka veukama vese vashevedzwa kuti vauye apa saka kwakuchinzi nhasi veukama uri padhuze vese
vakwanisa kutaura kuti iwe uri kwanisa kusvika pazuva ranhasi mutumbi usati wavigwa, nekuti mutumbi uchavigwa kumanheru asi masikati, asi usati vega mutumbi vanhu vanenge vasvika vese ava. Saka kwanzi iye ati tisati taenda kumakuva ndoda kutaura nyaya dzese. Saka mubatsiri naiye murume uyu vese varipo nehama dzatisati daziva kuti kozi dzasvika here, but vese vawirirana kuti vasati vaviga mutumbi murume uyo anenge hama sedzinenge dzasvika, ende atori nemasite kuti senge nhingi nanhingi kana vasati vasvika handikwanisi kutaura, ngavasvike ndichitaura zvese. Saka tamirira kunzwa kuti nhasi masikati chichi chaitika. So mubatsiri akazodzosera zvinhu izvi kuna baba, Akaenda kuna baba kuitira kuti mwana atange kurova mukoma. Saka mukoma wakurohwa ndosaka vati regai ndizotaura. Apa zviri nani kana vakarohwa vasingaonekeka, apa vakavharirwa mumba vachinzi haafaniri kubva panapa, ndiye anofanira kumira pano ataure nyaya dzake, nokuti tikamuregerera akatiza kana kuti akafa vana vese vachapera kufa. Ndizvozvo. Saka iwo tiri kukumbira tibatsire, nokuti nyaya yabuda kudhara, tibatsire toita sei neari kuramba kutaura zvikanzi no problem, tinotaurirana toita zvinhu zvacho. Muchiri kuziva here kuti pamakataura nyaya iyi nezuro pane vateereri vakati mubatsiri nganyudze gejo, ngaite kuti baba ava varohwe nemwana wakakonzeraka kuti adisapire. Chokwadi vandisenge vaiprofita mukoma KP. Tarise mune zvakuitika nhasi. Baba vabvuma kuti vataure. Mushure mekukwapaizwa. 0713938538 kana 0789600748 kuti mupinde live pachimuti. Varikuda kutumira WhatsApp message ingotumirai panhamba dzinoti 0718692244 0718692244. Vakadzi ndozvavanonetsera. Murume ari kuenda kunotsvaga mari, iye wosara achitsvaga ka zvikomba. Akagona muridzi wemukadzi asina kakuita hondo nekuti semunhu wagweja ainge akatoisa ka munhu banga ipapo asi akazvidzora hake. Ndisedzei katatu ndinonzi Amai Josi Nyanzira. Amai Josi Nyanzira. Mai Josi Nyanzira. Mai Josi Nyanzira. Andishedza katatu Amai Josi Nyanzira. Ndinonzi Epifania Kuchera Pashutu Primary kuchiwese. Takachibata chimuti kuti dzvi. Yapindira zvaka. Ndinofara kani murise. Mushe zvenyu murise kokoko. Aiwa ndotamba iniwe. Ndachizwa kuti munotamba mukoma. Tiri kutaura nani ari kupi? Utaura na Emson Signet kana kuti Love More Signet ndiri pano paBorodho pa Crescent Park. Tinotenda mukoma wedu, tibatsirei tinzwe. Yes, inini ndanyanyobatikana nechimwe chemukadzi wekuti baba vari kubasa iye akudanana futi nefriend yababa. Workmate. Kana ndimi wedu inini chandirwadza ichi, saka wakadzi toregera kushandira here. Kana ndimiwo. Tenge tichiswera tiri kumabasa tichiti tiri kusenzera wakadzi vana kumba vanosara futi vachita rimwe basa zviri kwere. Ibasa ere. Asi murume uyo akanyumwa sei kuti azotevera kumba? Murume uyo ndoona kunge ane kakanyumwa kainako eni nekuti kakunyumwa kaakaitaka. Yes. Waitosenza wese kawana. Vaisenza vese. Uyo achibva abuda achibva ati akumbenda kumba, uyo achibva anyumwa vati arege ndimhanyo futi padheni. Paka padheni ari kuona gumi rakadya vaviri. Kuzongoti ningiri nechikomba chakazoita monya achona haachaifanira kukusoswa. Aiwa tinotenda ngoskerese vaviri vatatu. Halo mukoma. Sekuru kusotera pa Village 5 paDhumaira apa. Ndomhoresa mudzimai wangu wawo, ndomhoresa mukoma wangu anonzi mukoma nhamo ngati baba Simba vari padzvara sekwa 3 apa. Yes, ndomhoresa imimi Bhozhongora na Mr. KB ndoti muri sei. Aiwa tinotenda, takanaka mukoma wedu. Ndinofara ndafarawo nhasi ndakukwanisa kubata. Aiwa tinotenda, mati zita ndiani? Ndimukoma Love More Signet kana kuti Emson Signet pa Crescent Park paBorodho. Love More Signet. Love More Signet. Love More Signet. Po rikiti vo Crescent Park. Shaka nhasi nokuti vakwapaidzwa manje. Vakuchibvuma manje. Vakuchibvuma. Apo kwatofa umwe vanongani 6 ndozvatiri kutaura. Kwafa vana 6.
vana vapera nokuda kwababa reurai taurai havasuda kutaura yapakaipa 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedu halo chimuti halo musaiko mageni yangu yes muriseko mkoma wangu beja gweja aiwa pipi yabva yapera ko bpa futi yabva yadzika yokuita nguva refu chinataura inenge yakakwira sorry makawanda kane vateereri vechimuti ndizvo zvakabvusitogara takaindira redhiyo kubva kuseni nousiku tinozviziva ya ndida kubata chouyo chikombe zvokuti yafanana nokwa mutoko yokuti ndiye muridzi wemukadzi obva atanga kuda kumurowa futi muridzi wemukadzi hazvina kunaka neyekubudirira maiziwa wechimonyoke wekuda kurowa futi muridzi wemukadzi yes saka vanhu vakadaro vanoda kugadzirirwa saizi kanyemba unogadzira sei saizi yevanhu vakadaro inini handiendi kumapurisa ndinongoenda kuya uku pasi pemuti apa godobori robva randiitira zvandinondiitira zvatopera pfungwa dzababa purity ka because ndinowana chipa apa kana achizvimba dumbu ombozvimba dumbu kana kuti omborumwa nenyuchi bhozi hazvinaonaka kuti kushanda tese wakuita chipokera ndi zvakabhetika nomwe murumeka aiona kuti murume ari kudhakwa vasi yamutengera kireti kwaakaenda unopinda mumba make ndozvokwenyu vanhu ndokutoona munhu iri paka mukutorwa tumasaundi tuyatiemomo inenge yasiyiwa but chikomba hachisi kuita izvi chiri chega chine mudzimai wangu china mudzimai wabhozho tori kuita izvi ihika anditi chikomba chinenge chakanda shoko kumudzimai wangu aiwa ndozvandiri kutaura kakuti iwe kana uri munhu akaroora akachiwimbika saka mashoko kumadzimai ndeyekuti kudini mashoko kumadzimai ndeyekuti kana wapinda mumbaka wimbika nomumwe wako kana achitenda kubasa rikushandira iwewe nemhuri kana ona kuti pamwe inini pamwe handisi kugusaka abveka kamuchato wacho opere ndizvo zvingadzokere kumba kwavo ndikuti muchato wacho opere bhosi pano kuzoita makuwa pane zoita makuwa kapa pane masofa panze kapa nengozi dzinobuda futi papapa vanobata mabhidha unopazurwa musoro aleki gweja kozoita iyo handida kubata futi yeuroyo oyo mubatsiri akagona uyo mumwana wevane sirezi famba munhu gore rese kufamba famba kunonzi kufamba chaiko kwapaidza munhu hazviite futi ungati iwewe mhuri yako uita zvakadaro so kune vanhu vane utsinye akumanaka kanyemba bhonzoka ndosaka ndaiti wakumana dai mutemi watenderwa wekumboti uroi kumbopera uyu mani aiwa ndisu katinogadzira mitemo yacho ukuona nguve hondo yekauwero ukambopera bhozi waitombopedzwa chiruwa nemagombe ingosikerese vaviri vatatu ndidatanga namai tiridzigweja kuti matsera sei meota murau maikuda kwacho ruswaya zvikombororo mazvidza tarendi wiseman baba simba ndoda mai titi baba namai chimbo Arlington Chimboma tichaona makwerere London British ngaipe ndoda boss karamba ndoda zvekare stanyowani honi chimutasha ndoda zvekare uyo anonzi Benjamin Chinoda ati akachibata chimuti kwarusape baba Isabel ichokwadi chakabatwa mukoma kebe chinenge chichiendwa mukoma kebe ndinorwadza pane kapromo kari kutenderera kachitaurwa pana pake kuti regai vana vakure varare muno zvakanaka vamwe vachitaura kuti ndakarorwa ndiri mwana mudiki ndakurora mari maricho upenyu hwachifamba zvakanaka vachitipira vamwe ndine nyaya ndikapedza kuita mukoma kb inosuwisa yamai vane mwana akatorwa nemuprofita aine 15 years amai vachibva vatenda kuti muprofita achibva atora mwana uyu kuenda naye kune imwe nzvimbo kunomuchinjisa birth certificate nekumuchinjisa zita amai kwakuchibvunzwa kwakutaura zvechokwadi ndakaita vana vakati uyu anonzi nhengi umwe akafa vachinzvenga kunzvenga uyu akatorwa nemuprofita ndiye anga chinzi akafa ndiye ari kunzi akafa uyu atorwa nemuprofita abva achinjiswa birth certificate mumwe mwana umwe wechi3 akunzi akafa vari amai muchainzwa mukoma kb
ndichiita nyaya iyi ndine nzvimbo dzandakafona kusanganisira kwakaenda kunochinjwa birth, ya kusanganisira kune imwe kamba takaibata-bata, kusanganisira hama dzaamai ava. Ndichibva ndataura naamai vemwana uyu zvakare, vakati sorry, makachenjesa birth remwana sei? Mwana wenyu anani? Ane muprofita Zimbabwe. nyaya yakazosvika sei munzeve dzenyu? Kune hama neshamwari dzakakwanisa kubvunza amai kuti maitiro amuri kuita kuti mwana akadai anogara nemunhu aya akamira sei. Ndikati ndipei namba dzaamai. Ndobva amai, sikanzi ndakuenda kumapurisa kunoripota nyaya iyi. Saka zvakawanda muchazvinzwa. Ndiri kuona pane vakawanda vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira kakumwenezi pamwe chete kane kungundu vachada nhamba idzi munobatika sebabesapeo kuti muwasvitse padhuze. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanoda kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025. Rega ndikoti tinashe gotora uri sei mukoma wangu Innocent Muchenjekwa pamwe chete naLokadai Muroiwa baba namai 2 chimuti wakabata mbuya mabhugu chimuti wakabata vari papumula pabulawayo apa chimuti wakabata kuti dzve pamwe chete naPeter Zulu chimuti wakabata. Rega ndinoda kuti bate munobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Peter Zulu. Po rikiti vo Kumasvingo yemheni yakarova simbi yekanzuro kana kuti mudhuri. Zvese zvamanga muchinzwa zviya isusu tinofambira nyaya dzacho. mukufamba kwedu Tiri masiyaiti tiri matikitiva, tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva, tiri masiyaiti tiri matikitiva. ndine nyaya yose ndange ndichitaura nemwene wamunoti muridzi wemheni kana kuti mwene muridzi wemotokari. Imi ndimi muchazonzwa kana tauya pano kuti mheni ndeni, muridzi wemheni wemotokari ani chanotozivawo here kana kuti anototambudzikawo pamusoro pechitiko ichi kwakabva nyaya kusvika nhasi isvike pakuzonorova simbi yekanzuro. yakakiremba motikari. Mwene wemoto Zimbabwe atoriwo nemashoko ake. Ichokwadi ndivillage head. The village head ichokwadi. Rape vakabata ipapo kune vese vari kuda kusvitsa nyaya kuna baba Isabe munobatika sei kwenu? Ichokwadi muri yeZimbabwe munhu achichera guwa pagoko apa akangozoshayikwa ndokuonekwa akafawo yachichera guwa. Zvakazoitika kuti amuke haana kuzofa zvachose. Akazomuka. Akana komoka imhanga akapenda. Kufa. Munobatika sei? Ndinobatika panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Mukandibata ipapo munondiwana muri yeZimbabwe. Aiwa tichakuvingei kunonzi kuchirariroko. Kungoti munhu kuchangwa akavaka musha wake ukangoda kuvaka imwe imba pamusha ipapo $25 autendere kuvaka imwe imba pasina kubvisa mari. Amaikwe Ndisabhuku. tiri kudzoka manje baba Isabe. Kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutsodzora dziri kuitika matima nawose enyika ino. Rega ndibva ndangopinda ndibva ndangopfapfedza paka gokwe igokwe North chifini mbudziya Sabhuku Ndavambi kuchinzi kwaMtewe. KwaMtewe vanokuziva. Nyaya yakaitika Zimbabwe ndekuti kwane mbudziya kwaMtewe kwaSabhuku Ndavambi kwakaitika rufu nematambudziko. kwaitika rufu Ndiani akashaya? munhu wechirume akafa mukati menzvimbo iyi. Tinoziva kuti rufu mutongo waMwari but vakaona tinochema kuti tarwadziwa nekuti mwiri waita sei achisiya kubuda mukati mevamwe. Kwaitika rufu Zimbabwe ndokubva madzimai vanobika vachibika vanochema vakagara pavakagara unozoti panenge pasina nzvimbo inogara apa neapa pamangoona pariraiti garai makamirira kusvika nyaya dzese dzekuchengetwa kwomunhu dzaita sei dzadarika. Pakabva paita varume vanga vachichera musha ndobva vangobuda kunze kwemusha mbijana kune zvimakwenzi kwaicherwa musha.
kacherwa guva kacherwa guva. Okay. Kuchicherwa guva kudaro umwe murume angari pakati pevamwe vanhu vaichera musha ndobva ngoti varume regeni mbozvibatsirapo. Okay. Recess. Ndiye uyu aenda kunozvibatsira but mumwe wake manyuzikanzi bhuru wangu kana achienda kungobuda haindi asina kundoudza chii nguva yareba takutopedza kuchera guva wani asati adzoka rega ndimbofamba pafamba naye pa amai kumagunde here kumagunde amai kumagunde here kumagunde jekesa musutu here kumagunde kufamba uko achitevera achinosvika dhuma umwe akakadonha akarara pasi hembe inobviswa kana munhu achizvibatsira akatobvisa wanike kuzvibatsira atozvibatsira but akarara pasaidi pepupu kuchii ndiye uyo kumhanya vakomana uya muno zviri kunoku vaona munhu atori tasa vanogona kushandisa tembicha dzemaoko kuti vanzwe kuti munhu achiri mupenyu kuti vachafemiwa mauta kumana munhu atodora vakomana toita sei manyemudza mungumba zvaitika kunoku mukadzi wemurume uyu aripo parufu ndokumhanya vakomana mhanyai kunoku zvaitika kunoku nenge angobuda achiti patatiri kuchera abva aenda chakanetsa vanhu ndechekuti mukadzi wemurume uyu haana kuvhunduka kana kuridza mere kana kuita sei vanhu vachimhanya kuendako ndokungopindawo pakati pevamwe kuenda ikoko vanhu vachisvika pepe mukadzi ndiye anga ari mberi mukadzi ndiye uyo ndiye kubvisa chiso chake chekusu hembe yemukati uyo mumusoro memurume kutanangira murume wiwi nguva iyoyo barikashu amuka murume babisavyo mungaziva here kuti murume uyu paakabva panga pachicherwa guva achienda kurecess akatora nguva yakareba sei asati adzoka vari kuti akasvika kuma 25 minutes okay munhu anga asati adzoka vakafamba kunomutsvaka ende kwaakaenda iye ndofunga kuti gona kuti aboti 40 meters kubva pane vamwe paangaya nekuti munhu anga asigara semvura munhu aitodonhedza rwizi okay so vanhu vari kunetseka kuti kowai mukadzi asina kuvhunduka ende angozosvika achirasira mvura pamurume achibvamuka munguva iyo so vari kuti ivo kuti vabvunze mukadzi kuti murume anomborwara chirwere ichi zvakavanetsa because mukadzi ari chinhu chakamboterera mamwe vakabva vatodzokera parufu vakatosera vaparufu iye akutomhanya une vamwe parufu murume uyu hapana zvaakataura mudzimai hapana zvaakataura murume mushure mekupepuka hapana zvaakataura hapana so vanhu vari kuti simba rekuti murume uyu kana achirwara anorapwa here newiwi yemurume yemukadzi kwamukadzi nemurume zvavanomboenda kunzvimbo dzakasiyana tomboti murume aende kwake ega anodonha ikoko murume pamwe akadzi pamwe akafamba kuti chirwere here chine murume uyu kana chiri chirwere chinorapwa newiwi yemudzimai here babaisapea papa saka hapana munhu ati awana mukana wokubvunza nhasi havasati vabvunza vanhu vari kutosvika kuti zvakamira sei saka nhasi ndopataura vamwe vakomana vachiti toda kuenda kune matungamiriri vari panzvimbo torega kuvananga straight but toenda nokuti tinoita senge tiri kurwira upenyu hwomumwe wedu kuti tazviona kuti hongu imimi makabatsira munhu akamuka but imimi mune kumusha tomboti kumusha kwenyu kwaitika rufu makwira pasi maenda kumusha murume asara pamba nezvipfuwo nevana osara woita izvozvo emusimbo baba vanga vasina kusika here kukana kuri kusika kunorapwa ne maiseimo muchuwa pazumbi school munjani mai rutendo kwachikore kwamusana vakachibata chimuti Mr. Isaac piri paMount Pleasant pariseiko dada nechako dhiza muhupe paushe wekunze arachipata chimuti anzani zita anonzi iyeka dada nechako dhiza muhupe tiri kubasa wana Thompson Mpoperi apa UK pa London apa kwanzi kese kunyangwe makati ndokunzwai hey kwai loud and clear ndakabata kubata masese senge ndiri mumbare padhuze uyu tapiwa anze Tinashe Gotora padapedza kuti angoti Zimbabwe chekugokwe north icho munofunga kuti chii chakaitika 0713-938-538 pabodzi na 0789-600-748 0713-938-538 na 0789-600-748 mupinda live pachimuti mati munika muzukuru kacho tsutsura ichinzwe Zimbabwe nyaya iripo ndiye kudaiso nyaya yekumutora shanga inyaya yekuti kune murume akaroora mukadzi aroora mukadzi ndokubva vaita vana vatatu izvezvi murume uyu asati amboendesa tsvakirai kuno kana makandinzwa nani kana chinoratidza kuti mwana wevanhu wandiri kugara naye ndiri mukwasha kana kuti akakosha zvipi
agere nemwanakadzi uyo vabereki vemukadzi vari munzvimbo imomo vanogara vese vachionana zuva rezo, but hapana paungamanikidza munhu kana asingadi kuroora. So nyaya ikazoitika ndeyekuti mukadzi anoudza vabereki vachiti murume wangu akauya bamba akabata banga, abata banga, inini banga ranga rakavhurwa, ndikati banga iri rinogona kucheka vana, regai ndirivhare ndikanaba. Ndichingopedza kurivhara kwanzi murume achibva ati yes, zvaita ndapedza newe. Kana wakamboenzwa nyaya saka kwanzi inini ndakagara ndakambozvinzwa nyaya zvinoitika, but ameneka kurivara kana kadika andirambofungira kuti murume wangu angafunga kuita izvo chikonzero neniwo nzira dzandofamba nadzo inzira dzakachena. So ndataka kudetsera nemurume kuti ona iwewe une 40 years kubereka, murume ane makore 40, mukadzi ane 25 years. Imimi kana muchiti imimi runyoka rwamandisa, inini ndina 25 years. Andina kuti inini ndofanira kuti ndigare ndichita chivi ndakaroorwa nemi, ndofanira kuita mukadzi wemurume mwechete. But imimi kana muchiti makandisa runyoka, Mwari vakamuka vatonga, Mwari vakafunga vamuka vaita kuda kwavo, nokuti ndo vanosima nokudzura, kukohwa nokudyara. Mukamuka imimi mafa, inini ndikasara ndiri mupenyu. Zera rangu rino 25 years ndiri mwana mudiki, andicharoorwi muupenyu wangu. Zvikanzi izvozvo hazvina basa izvozvo, unosvitsvagirei? Akudzi uchafarini ndiani? Mukadzi uyu achibva enda kunoudza vabereki vake, vabereki vakati aiwozve hakuna mukwasha angaisa runyoka pamwana wedu, iye asati kutoroora, asati adya mari yake, akutoisa runyoka kumwana wedu isati ende sei, asati abvisa roora. Simba rari kushandisa ndiripi? Aitofanira kupenga tisi kuti wai uchigara nemwana wedu kusvika pakuita vana 3 usati waroora, but iye ndiye akutomuka zvakare akuita sei, akuisa nyoka pamwana wedu, akufanira zvakare nemakwasha venji asina kuroora, akabata chikomba anochibhadharisa, but iye asina kuroora mukadzi wacho. Ndokubva vaunganidza vanhu, vaunganidza vachibvunza mukwasha. Mukwasha anoti iye baba, zvimwe zvese mungataura, zvimwe zvese tingaita, runyoka pamukadzi wangu handingabvise. Zvandingatoita ndiko kukubhadharai mari yekuti sorry ndakaisa runyoka pamwana wenyu, kwete yekubvisa runyoka andibvise. So vaunza unyaya iyi vabereki vemukadzi kuti Zimbabwe mwana wangu anoshungurudzwei, uye zvaari kushungurudzwa nani asina zita kwatiri. Ndizvo ero tinoisa runyoka pamukadzi wasati waroora, kunyange wakaroora wacho zvinofanira kufambiswa sei? Yes, nyaya yazikanwa. Mukwasha akagadzwa dare. Yes. Akati iye sorry vana baba vana kuzvara. Yes, ndiri kubvuma ndakaisa runyoka pamudzimai wangu. Ndinotokwanisa kukubhadharai kuti ndakaisa runyoka, asi kwete kubvisa runyoka. Apa hapana kana sendi rakabvisa. Apa runoshedza kuti mari iri kubvisa yekuti sorry runyoka ndiyo uri kuwana, yekuroora usati waiwana. Auna mutanga yesorry. Imtorashanga uri kwasakana nemukwasha anenge agogo. So vanatezvara vari kuti kudini mushure mekunge mukwasha taura mashoko. Ndonyaya vari kuunza panapa iyi kuti akuende kwa mambo, but Zimbabwe tibatsireiwo nderimwe dare renyika iyi. Kwese kusvika kunze tinogona kutobatsirwa nomunhu ari kunze kwenyika, vana mupopera vatori kunze kwenyika, but vanotibatsira vari ikoko, vana mateta vari kuSouth Africa techifamba navo tiri pana pachimuti. Asi ivo vari kuti ivo simba rake nderei pamwana waasina kuroora, haana chaakabvisa, ndiye atori neprofit, atori nevana 3 nemwana wedu. Ari kutoshedza kuti anogona kutotanga kubvisa mari yesori, but yekuroora kana tsvakirei kuno haasati aunza. Baba anisha chiunye pakapiripiri. Mamuka seiko Kanyemba na Bozho udza Hard Rock Football Club iyo isati torere Kelvin Kaindu KK isuma dimbare ndinonzi Terry ndiri kuno kuwange. Vari kuda munhu wavo. Hada munhu wavo. Kelvin Kaindu akasimudza Dynamos kubva kumadhaga. Nayo yanga enda pasi pemuti. KK. Asi ada kutorwa neHard Rock FC. Kevin Kaindu anotora ruoko rwechimuti. Rwechimuti. Tinosimudza. Akusimudza. Sandiri kunza munyika ino. Ndiripo pa Mpumalanga South Africa. Ndinonzi mairopafadzo ziyezwa. Mairopafadzo ziyezwa. Vakachibata chimuti. Kwanzi narumbidzai deda.
anojairira vanhu mukwasha uyo saka nyaya haisati yaenda kwamambo. aisati yaenda kwamambo. Baba Isabel, dzimwe nguva unogona kakuti warwara waenda kuchipatara uchida kakurapwa mushonga utadza kakuita se kushanda. Mudzimai uyu ane chokwadi here kuti runyoka rwakabata? No, ari kusatisira zvinhu zvakabva kumurume wake. Okay, nakuvhara kwadeta chisu basi. Runyoka rwebanga ndo runonzi kudii zviya? ndiri kuvharira mukati. Okay, kana riri dhoo ratovharwa. regati mbonzwa mashoko anote bonzo riseko na bosho mushe zviri kufamba here? zvinofamba Alex Geja. Yes baba Purity. Ayo mkwasha ndachijairira ro naima ndari kujairira mkwasha. Hauna kupisa pfuma uisa runyoka central rock inchini. Shwe. Aiwa kumana daima ndituma ndiende kunogara naye pasi nemkwasha. Ukafa nhasi ndana anomuyoro anomuroora ndiani. Zviri nani kutokubhadhara vanatezvara pane kubvisa runyoka. Utobhadhara zviri nani ende pfuma hatiriyo kuti uya neseka shome iyo yotozoti ndinowana tiri ukatobereka nomwana wangu ndizvozvo. Auyo mukwasha ndofanira kutonditenda naye kwamambo chako nditaure zviri kumwoyo kwangu kuti aiwa mukwasha kufanana hazvina kunaka izvi utori uroyi hwaakatetewo ichokwadi. hauna kubhadhara pfuma oita utsinyokisa runyoka kuvhara kuti hapana anombopinda akamisa runyoka pane zvaari kufungidzira here zvichiitwa nomwana wangu hatisi kuziva. dai Alex Geja, dai wanga uriwe mambo nyaya yasvika kudare waitonga uchiti kudini? ndaitonga chiti iwe mukwasha ndikukupa 3 months kana kuti 1 month unenge watsvaga pfuma uyoone shoma itiradza kuti zviswa mwana wangu uri kumuda. Ndaimupa mazuva ekutsvaga pfuma unogara pasi nehama dzake kana vachitaurirana vachikweretana kokokweretana. Right, kopa nyaya yekubvisa runyoka. Nyaya yekubvisa runyoka ndichamubvunza kuti iwe uri kuisa runyoka mwana wangu pane zvauri kumufungidzira here kanzakwana ndozi ndoona kuti ndikada kuisa maipiri runyoka ndinge ndatonzwa nomumere kupa kuti havazi kufamba zvakanaka. Saka nechida kuita umbo wekuzvibatira ndega. Saka dai manga muri mambo maimudza kuti bvisa runyoka. Ndamudzwa kuti bvisa. Tanga wabvisa zvopfuma dzangu uzoita zvezvo zvorunyoka izvozvo. Muri kuti kuisa runyoka unenge wamboona kuti mukadzi hasi kufamba zvakanaka. Imba dzamuri kuisa majurawe pasati pambobiwa vanhu. Aiwa chinoitika mune zvoti izvozvo zvakasiyana baba Isabel. Izvozvo zvakasiyana by far tifananidze. Vanhu kune chirwere vanhu mukadzi kana yamumba anototyawo zvishakutika. Ndape murume wangu chirwere plus uroora wangu unoshaya bado nendakafumuka. Tinotenda nguva dzafamba ngomutsa vashanu chete Alex Geja. Ndomutsa amai Purity Geja tumamuka sei na tichaona makuerere nchitiwamuka sei. Ndomutsa Mashawo yes nchiti happy belated birthday yanga akasvisa 40 years ndongomushira mukore rakawanda na Philemon Makushi rikiti bvu waita dai anga ari hanzvadzi yangu yaitwa izvozvo ndaimupfapfedza kusvika abvisa runyoka iroro ipapo konapo kana kuenda naye kun'anga yacho yakamupaka mushonga iwoyo ndinonzi baba Alfred paretreat pawaterfalls pariseko pawaterfalls ari pawaterfalls zvakare Charles Jam. Kwanzi kana sabhuku akapiwa nyaya ngatongosimudza nyaya yake kwamambo ndizvozvo munhu anotongwa. Right, munoti kudini nenyaya yekumutora shanga, munoti kudini nenyaya yekugokwe north. Handiti ka 0713938538 paita munango pantedwe. Alo chimuti Mamkaze. tamukazi ndisesa makenosa. Andi mazoti wiwi ndorapa. Makenosa. Saidi nesa kaba Facebook kuti majembere yetu chimoti wiwi yako iyo kai. Munofunga kuti murume uyo angaita sei? Uripo yana chirwere chekugwina here tingofunga toita sei kona ipenda amai vakashereketa ipi. Kugwina? Apa ndikushereketa zvinomutsa munhu. Pamwe anenge achirwara nechirwere cheparika chekuti anombodonha ukamitira wiwo munga mange toti handi mukona uye anga ari pachirongwa patete kuda akasiya vharira murume nebanga murume haana kuzomuka vakadzi tisadaro mufunge. Zvandityisa kuti kumhanya kusango kuita wiwi munhu atomuka. Vaviri vanozivana vamainosa. Aiwa vaviri vanozivana handimaona murume paakamukanda hapana chakambotaura kani.
kozoti wouye mukwasha ada kujairira vanhu aiwa hangandisunge kasati abhadhira mari saka ivo vanhu usatapedza kumutora. Saka nyaya inofanira kuitwa seiko iyi? Nyaya kwamambo iyi nekuti kumapurisa ndakakudzaita mapurisa hateerere asi kwamambo unopedzerana chete namambo anoripa ikoko. Anoripa? Aiwa anoripa. Aiwa tinotenda. What's up for the weekend Mainosa? Weekend yakarongeka takangomirira nhasi tisina kunzwa kamakochalo wedu kuti ndeupiko. Ehe. Ezo ndakaona mukoma mapfumo achikwenya musoro achichaya pekukwenya dufu. Ndikati ini nomeni mapesa atoenda takuda tomirira zvimwe. Asi manga muchida kutora nomeni mapesa? Takati chimudoka. Munogona kumubhadhara here veCaps United? Yotadza nei Caps nemabhadha ekunze kwenyika asina vamwe. Ingomutsa mashoma Mainosa. Vangomutsa General Shereni vabve pachimuti vanenge vakateerera. Ndozomutsa Peter Zulu sekuru vangu naGogo Mumbare umo Isaac Ndebvu Alec Gweja Peter Zulu Addington Mtswanya nayo mukoma mapfumo nachemhofera nezuro makatendwa mai manje mukaenda kwawikineyo kakana makwenda mugondifonerawo. Kuti kudaro? Utekwa unenge une karedhiyo kakuofisi yapresident chaiko ndakanzwa muchotaurwa vakomana ndakati kwani mune makatibata chimuti. Zvechokwadi ivo pamakataura zvekuti mabviravira karedhiyo kanga vari pasaidi muofisi yaScott sakupwanya. Dobva ndatosonzwa vanhu vari kufara ndizwe kuti mukoma mapfumo vari kuti kunge pamazoti zvoda eneji vakafara. Vakafara saka vanhu vada kupuwa sando nekuti chimuti ichi nekumba kwapresident chiriko. President vandozobvunza kuti mango maredhiyo ari kuti chiiko vanoida president vada kuziva zvikuitika kuti mheni dzakawandira kumasvingo muzimu redhiyo pamberi nayo iyi. Muzimu wani chinenge chakabatwa chimuti chakabatwa kuparamende ndakazodera iti. Aiwa tinotenda Mainosa. Aiwa tinotenda morese mama wangu nababanosa nevana vangu nevanhu vese pano padhangwesu vakateerera redhiyo ndingoti maita basa. Ndurangoti muri kwazira Constable Forage. Constable Forage ari boss avo gumbo ndori kuvanetsa tida kutozoti patikuenda kugamba kuti vatapfuura nekumba kwavo. Tinotenda. Notenda. Get well soon Constable Forage. Right. Vateereri vari kuchema zvikanzi musi weMonday zvanga zvakaoma hapana chatakanzwa masaisai ainetsa paita munango pantedwe 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Makanyembara ngoma bosho makasimba here. Tinosimba makadiniko? Tinora kuri sei kudzimba kwenyu. Kudzimba kunofara kuri sei kwenyu? Aiwa kwedu kuri right ndiLangton Chingoma. Pameja Brown. Exactly ngoma bosho murume uyo kanyaya inogona kumuzvimbira yakatanga. Ozi azvezva munotaura hanzi kutsvaga makudo mugomo hanzi ndoka kusangana newa. Yakaenda kwamambo nyaya iyo kayo. Ma1 bhozi magetsi akatanga bhozi afanenge atanga afunga afanenge aita ndekuti kana varukawo kazhinji kacho isirani airukawo zvokuverana kwete tuminetirana kamawandewande. Kwamambo nyaya yandikuona kapa pane nyaya dzinenge dzinokwana kuita 3 kwamambo. Pane 1 iyo yerukawo kayo. Wasina kuverana 2 yekusarura iyo. Svika kuenda 3-1 usina kana sendero wakabvisa anojairira. Kozoita yekutotadzira mukadzi wake futi ndeyechi3. Saka pane nyaya dzakawanda dzakatotasana nadzo murume bhozi ma1. Ndimi mambo muri kutonga murume uyo maimutonga mamupa mutongo wekuti kudini? Bhozi ndaitongompa musa yega yega panhatu dzandataura dzese dzinenge dzakangotasana nemutongo wadzo kadzese idzodzo. Bhozi nyaya hombe yekutoti kutesa mukadzi wako rukawo musina kuverana itori nyaya hombe. Bhozi imwe nyaya hombe futi yekuti imwe yacho yekutoti mambo achazosvika pakutoziva nyaya iyo yekuti kusarura iyi. Bhozi andi anenge afambira nyaya yekuti mambo vanenge vachiziva iye rukawo kai. Kunobva kwazobuda futi iyi futi yekusarura iyi anomugona dzinobva dzaita nyaya hombe 3-2 anombozviona mai. Okay. Saka ipapo padare ipapo ndo panototanga kutochaja damage mari dzacho dzese dzekusarura kwozoti iyo yerukawe yakazvimirira yega kwozoti iyo yekutadzira mukadzi wake inenge yakazvimirira yega panotobuda mombe dzinosvika na 20 kapo.
iwe Gosha Abanenge ari bozha asina kana kahuku zvapo. Mutsala ngitoni chingoma. Egano ngobutsa wagaro kwa Major Brown ndozomutsa ma SDA Church ose ndozomutsa wa Tigray Arsenal ndozomutsa atezvora ngwa chirata ku Rushback Farm. Nemukadzi wangu Alina Chilata. Alec Gweja Mainosta, Rashe Gotora, Nesende Manyose na Peter Chiringa pa Migration Mugabe pa Mazoya pa netimu rese ripa Jumba. Tinotenda wapata basa. Ai, hanzi mombe dzinosvika ngani? 20. Okay, pane chiziviso chiri pano chiri kuti icho makadini henyu vamushamarare. Rambai muchiverenga tsamba yangu. Zita rangu ndinonzi Gift Kalulu. Ndoshandisa kasenemu yekwa amai. Ndotsvakawo baba vangu kana hama dza baba vangu vaishanda nasekuru hanzvadzi yamai. Sekuru vaizikana nezita rekuti Mano. Vaidriver lori ye UD vaishanda pa maorange pa Konje Macintosh Tanwed muHarare mugore 1988 ndipo wakasangana na amai vangu. Baba zita vainzi Bingo nere mwana vainzi Baba Brian. Hapana vaiziva senemu kumusha vanobva kuHurungwe. Muningina wa baba aizikana nezita remwana ainzi Baba Traimo. Amai vangu vainzi amai Akwesilia, right? Ndora iva zivikanwa naro. Vanozivawo vanhu ava ndibatsireiwo ndatambura ndibatiwo pa namba dzangu dzinoti 0774 735 210 0774 735 210 0774 735 210 kana pa 0715 602 9098 0715 602 02098 0715 602 098 0715 602 yes motauraka na Gift Kalulu uyo ari kutsvagaka hama dzababa vake kana kuti baba vacho kana vakaterera. Please batai Gift Kalulu pa 0774 735 210 kana 0715 602 098. A minute to 11. Ngaka kremba motikari kumasvingo ichibva kayabva kuti yakafamba sei. Munhu ane motikari yakarohwa nemheni kumasvingo. Makadiniko baba? Ndipo makadiniwo. Tinokugamuchirai pa National FM ndinonzi Kanyamba Bhonzo pamwe chete na Bhozhongora. Tinotenda baba munogara ufuri. Aiwa tinotenda. Zimbabwe yakangomuka kuti yakangoswera ichiona nyaya yaitenderera pa social media yokuti pane motikari yanga yakakremwa kumasvingo yakaiswa simbi nekanzuru kuti yanga isina kubhadhara zvayakabhadhara kuitira kuti isungwe yakarohwa simbi iyoyo nemheni ichibva yabva. Mungada kuzivisa Zimbabwe kuti chii chakaitika sezvo muri muridzi wemotikari? Zvakaitika ndezvekuti ndakasvika kupaka mota ndobva ndaona munhu wekanzo ndobva ndasiya mota panapa akati alright iri safe. Ndaitsvaga mari yandaitsvaga ndobva ndaenda kune munhu aifanira kundipa mari. Saka kutaka kunaya ndiri ikoko ndokubva ndakudzoka kwavara. Pakudzoka kwandakaita ndakasangana nemumwe munhu murodhi akanditi mhanya uende kuseri uko kwaTsungai motikari yako yarohwa nemheni. Alright, pane here zvakamboitika kumashure zvamunoziva izvo zvakapa kuti motikari irohwe nemheni? Mati? Pane here zvikonzero zvamungazivi zvakapa kuti motikari irohwe nemheni? Zvikonzero zvandingati zvingavapo ndezvekuti pane hondo iripo panyaya dzezvigaro idzi. Hondo iripo panyaya dzezvigaro. Zvigaro zvipi koizvi? Chigaro cheuvillage head. Village head ndiye anonzi ani zviya muchivanhu chedu? Ndiye Sabhuku. Alright, chii chakaitika? Nyayakaitika ndeyekuti akatanga kugadzwa village head haasiri ini ndimbaba vangu.
avaa makore vari pavillage head vakabva vafa. Saka takambofunga kuti kuda rufu rwaMwari. Next ndobva patonga umwe weukama wakapindawo ipapo. Nokuti ini ndandiri mudiki ndinda ndakanzi ndini second pakugadzwa panga pakaitwa baba vangu. Nguva ndine 12 years ndandisiri kukwanisa kuti kumira pamberi pavanhu nokutonga vanhu. Pakabva papinda mumwe weukama. Saka mukudaro manje zvakazoitika ndezvekuti weukama uyu akazobviswa navashe zvechisimba kuburikidza nokuonekwa corruption yaakanga achiita. Saka achionekwa corruption kudaro vashe vakabva vamubvisa zvechisimba. Abva zvechisimba haana kufara nazvo. Akangoti ndikatsamwa mumusha menyu hamugari zvakanaka. Saka ndakamborohwa nemheni musi wa18 February 2025 kuti mumba imba yakakwatanisa plastering yose, but handina wandakataurira. Ndakataurira vanhu vandopinda navo chechi kuti vandibetsere kunamata. Tichibva pangishindo pakazobva mga zveuya vakambogara vakabata materera. Ndikauya dzikaruma vana vangu pamba, dzakaruma kuita sedzichaurayiwa vana, dzikazopondewa namatanda kuti dzizovaregedza vana dzichitoda kuuraya. Iko ndoba takati ndabuda motikari ndichitsvaga mari ndokuwana motikari yarohwa nelightning. Malaiti zvese nezvimwe zvazvichiri kutoshanda, but iyo hayo ndakakwanisa kuibvisa panzvimbo yachona yakanga yarohwa nelightning. Muri kufungidzira kuti nyaya yeusabhuku ndiyo iri kukonzera kakuti mheni dzikuteverei? Izvozvo chaizvo baba. Okay, pamakasvika muchipaka motikari, pamakaudza munhu wecouncil anoona nezveparking achiti aiwa kaendai, pane here chikwereti changa chiri pamotikari yakapaka kuti iklempwe? Panga pasina chikwereti, asi iye ndakazomuona nedzuro anoti hadzi ndakazokanganwa kuti motikari yenyu tanga tataurira because yanga yati garei pechikuwa chakati rebei. Saka ndakafunga kuti ndeimwe plus ndandine zvimwe zvandiri kufunga. Iye pachaka hatina mbotukana nemuridzi uyo anoita zvokubhadharisa mari dzeparking. Hatina mashoko zvese zviri kutaura vanhu pasocial media inhema. Isu indakangomusira mota nokubva takadzoka hana kuzowana munhu. Ndakaona mota yakakombewa ende ndakasenerera ndichifunga kuti mota iri kutsva kuti udzwa kana ndaita kuti yarohwa nemheni. Saka ndaifunga kuti beta timhanye ndiwane chokucheresa mvura ndidzime mota iyi nokuti kwakapera kunaya mvura yanga yakaungana pavement. Saka kununura mota ndokutoona ndasumudziwa navanhu vari kuti handisi kuziva kuti chii. Ndakatozoita pakuti aiwa chimbotiregedza ndimonoona kuti motikari iyo chii. Ndokunowana klembi yanga yakaklemba yatobva ichichi. Saka zvimwe zvokuti manaiti akatsva nechii ndakatozozviona ndakumba ndaibvisa panzvimbo. Alright, saka mheni yakasvika ikarova motikari kusanganisa nesimbi yanga yakaklemba motikari. Saka imimi ndini village head pari zvino mushure mekunge weukama atorerwa chigaro ichi namambo. Izvozvo chaizvo akangonzi ngadzosere kuvaridzi vacho vemhuri vacho. Saka iye haana kufara nazvo, nanhasi ari kufambira kuti dai mukomana uyu abvisiwa nokuti hainini ndichiri wechidiki chaizvo, ndine 34 years. Aha, saka muchazvifambisa sei sezvo mheni iri kukutsvagai yakarova imba pakazouya imbwa dzikaruma kavana uye mheni yarova motikari, muri kuzvifambisa sei? Ndiri kutongonamata hangu nokubetserwa navamwe andonamata navo topinda chechi yependakosi. Vari kuti dambudziko iri rinopera here? Vari kuti ticharamba takamira nemi namafundisi akatouya kumba vakambondinamatira avo pavakanzwa nyaya. Asi neweukama uyu munoonana here mukugarisana mukufambidzana? Hatitotaudzani kubva paakatorerwa bhuku irori. Nyaya ndiri kungozwa ndeyekuti ari kufamba achiita kuriti ridzoke kwaari nechisimba neukokokoko.
saka zvokutori dai manga muri pamotikari apa maigona kubatanidzwa kane simbi yekanzuri. Ndingade kutaura kuno ndingade nditipo ndakafa ndingade ndakabuda munyuzi kunzi ndakafa. Ya zvakaoma. Aiwa tinotenda nekutipa mukana village head kuti mumbotaura nemhuri yeZimbabwe kubudikidza nechiitiko chakaitika kumasvingo. Izvozvo chaizvo. Maita basa tinenge tichikubatai tichinzwa kuti masvika papi muri kufamba sei nenyaya iyi. Zvakanaka. Zvakanaka maita basa. Zimbabwe mainzwa kanyaya Papa Isabel. Andira kugara pasi. Tichitsvaga kuti nyika yeZimbabwe ida kunzwa chokwadi because mwe nemwari kungoene zvake ende pakarova mene hapana kugona kutora pika unasei inorova ichienda ichokwadi eni muzotera zviita kumashure but mwene wezviro mwene wemotokari ndiwo muri kunzwa anga achitaura zimbabwe mwene webhawa amaitari mushambi pazvimba pamhako pariseiko machinzwa kachakumasvingwe munoti kudini 0713938538 0713938538 hello paNational FM wagwatika ntedwe paita mumwe parudare Baba Isabel muri kupedza masports card izwa uyu halo National FM. Yes, Bosho. Zviri seko utungamiri wapamusoro-soro? Aiwa, ndiripo ariseka nyimbo. Bhozo kuti se pariseko kontutu. Kontutu kadrupa bhozo kuti wena. Anditika tiudze tibatsire. Icho pamasvingwechi mukuru yoka. Zvinoda kusanganisa nozvati dai afamba kwese. Chiwanhu sometimes zvinoda kufamba nechiwanhu. Hatirambe kunamata kwakanaka chaizvo chinamata. Asina matiro wafundisa zvikubatsira but chivanhu chacho choda kufamba nechivanhu. Mbogadzirwa nekuchivanhu kuti zvikasofambidzana zvinhu zvachona. But usifuna kwakaipa aiwa anga aramba asina mata chezvo wafundisa vamubatsire muchinda. Tanzota 34 years amba namudiki stereo. Asi ndomukumbira kuti asanganise kwese bozi chivanhu varumeka. Chinongofambira nawo nechivanhu. Ndizvozvo kubatsira ipapo. Ndikuti hondi aina kuchipa ikanyemba. Haina kuchipa mukoma. Sekutaura kwaita kuti mungadai kutozwa nzi akafa ende kushuwa dai ngari pamota ipo pakadai kafa ndara yari kumubuda kana mheni ichirova ichinokanganisa malights ichitunura simbi yakaboshwa kupisa kukanisa mugwasha mara wozoti minyama ingaponi pakaipa mukoma. Aiwa ndomukurudzira kudaro mukomana then ndoenda pane ava veCLS avo Central Locking. Mfana uyo ndemuzomborwa kamboka tika akanyemba kunzi mukuwasha imbuku kaya mfana yakanyanya unoita kusarinyoka pamukazi wako wabvizira apa wanda kuzvarira vana 3 hauna chawakabvisa wotochengera munhu akadarewo zvinoti mfana yanodherera kudherera iroko. Aiwa kudherera arusaiza wana tezvara aiwa hatisi kuti unonzwira kana nemari yakawanda zvakadii kunoroora wakomana unokwendwa neiripo iwo andika usikano wagara nemwana wedu aiwa hatipochaja nezvokuurayana kana kurorerana titika but uyo arikutaridza kuti hatodi ndiurani mufana uyo anotoda kubvisa sori kwete kuroora sori kuti sori asi kutoziva kuti kutotadza mukoma tichaona. Kanyimba. Ndimi kamambo nyaya yapinda mudare munoitonga sei? Ndogona ngopega futi pa 20 mubvedza mbotaura na chingoma idzi. Akaisa 20 mvara wobva abvisa nerunyoro rwacho ipapo inozikonapo yobva ngobvisa mwana wavanhu runyoka. Ndo chimwe chatira kumukumbira icho nekuti mwana uyu yazi 25 musikana vamudiki stere mwana. Ndizvozvo. Anofana kutoti aripe mukomana because ane mhosva dzake dzakawanda stereki. Kowiuye pagokwe akamboka ndati mumuroeri mukwasha imbogo katiyatiyaka regaitika kuti umbogo unobva papi kana uri mukwasha anotitukisa wakwasha regaitika tsvage ko ichi chakugokwe machinzwa here chekugokwe mai avo but kana vaishandisa murume wane nzira yakadaro shamarika zvakaoma so wakazoenda kure mai avo zvokuti vaenda kure mupezi yonoka futi ari kwaanenge ari vafana kutodaidzwa kutokwira bhazi osveta uyu yavo akanyesa kati zimbabwe ine mastaira plus 263 kakodhi kakanonaka plus 263 nyanya ingomutsai vaviri vatatu mukoma
Alright, rega ndimutse vabereki vako vari kuwedza kwaruzane uko nana tezvara vangu vari kwamavhima ikoko nagogombi vaprinzi vari kuharare uko vari kumbodzimbikana nemakumba vachiti amunoita zvakanaka maiwo nemudzimai wangu Melody Mazimana mudhara gwecha ndakunzwa pakrembo napo ndozoda timu rese timu mashasha rigaisa murigwaya Kevin Joao Gotora chitoti aiwa takamirira zvedu kunzwa nhasi kuti kochi ndiani wakomana tikuda ukochi kwedu kumakepekepe uku rega tinzwe kuti zvichafamba sei bhozvo ngaprofite tione kuti tichapuhwa nogaro endimi dzake tiwane munhu anotimutsira timu aiwa ndo basa ndikapiwa redengeso wadenga tozva rinovhura wera tinotenda mama ali pakuwadza neextension munhu uyo village head dai angosiya hake zvousabhuku achapedzisira afa baba Isabel. Pane imwe hanzi ari kubata vanhu kumeso. Okay, yaenda kupi alright. Okay, mukuru wemota aiwa pane yarasika ka hanzi ari kubata munhu kumeso munhu uyu wekumasvingo right. Regati inzwe. Okay, regati tore mumwe kaparo nhari timbonzwa kuti ndiani aripo. Halo National FM. Halo bozvo ndeipi Chimuti muri sei? Mushe Ndiani wedu? imhofela pagwerapo Tibasire pagweru. ya mukomana anga ari kumirane kuna mata uyo anoenda ngaabate kwese kumbatsire Anditika. because akamirane kuna mata pakaipapo Aiwa tinotenda mukoma wangu. mfana uyo mfana ngaaripe zvakasimba uyo Uyu werinyoka uyu. rinyoka uyo ngaarite abvisa ipapo Korinyoka rutenderwe. iye asina kana chaakaita zvotendekwa kana akaita zvese zvakakwana Ari kubata ere basa ese pagweru apo. aya akazara correct. Yes, aiwa tinotenda mukoma wangu. Imbokwaisai vaviri vatatu tizwe. Rega ndikwasise hama dzangu dzese andigere nadzo pano paMignes Buchari panapa vari kusona bvutsa ndoti makadii boys rambai mine basa. Yes. Tende michikwata endererai mberi nebasa. Aiwa tinotenda. Number 1. Motikwatisewo Clement tachiringana kugweri pamwe chete namafredo made kufamba ari kugweri imomo. Ari kutoziva. Tinotenda. Number 1. Tinotenda. KB na Bozho headman awo nyaya yavo haisangani. Inini ndiri kuona sekuti ane zvakaisirwawo pane zvakasirwawo namudhara wake. Sabhuku hakuna mheni ingatumirwa kuzorova simbi yekanzuru chete yosiya mota yese. Headman ngavataure chokwadi ndinonzi pwere ndiri pakroyu. Okay, regai tinzwe. Okay, panyorwa chirungu pano regai ndikwanise ndokwanise rekuchiverenga. No. True issue is boat struck the Tsungai building above the veranda, and one of the falling bricks hit the unlocked cramp, and as a result, the owner of the red car, Chief suddenly turned fence hands Musandi Jaire to the cheering and amazed the crowd. He was the hero of the rainy moment. Marshals bringing ladies were grasped with fear. Where on earth could a boat struck and even damage the heat spot as happened to the wall above the upstairs complex, since it was the tall building within the vicinity? Zviri kunzi mheni yakanorowa building. Yes. Ikadonedza chidhina chikaenda kunorova simbi yekanzuru yanga yakaita sei yakakremba motikari ichibva yabhenda pamwe chete kane kubvisa key. But makambona ere size yezvidhina zvakabva ipapo? Mungandiudze kuti zvidhina 5 kana 6 zvakadonha kubva pabuilding. Ende chinonorova 1. Amen. Zimbabwe. Asi ava ndi village heads vakataura navo vari kuti ndiwo muridzi wemotikari iyi akasike kutanga kutsvagwa nemheni yakatomborova imba andidzika musa 18 March 2025 kukauya imbwa dzikaruma vana vatatu mukufamba zviri kunzi hama yepedyo yanga ine usabhuku iri kuda usabhuku wayo nekuchengeta zvekutorerwa. Ameno. Zimbabwe munoti kudiniko? Okay, hanzi Texua Chirwagwi ndiye new head coach wekepekepe. Okay,
ndo message andiri kuona pana paregai kati confirm atisatabata kamashoko acho mai tafadzwa nendere kunyatsime mamuka seiko pane yanga chidzisabhuku vari kunyepa amdizive kuti yaenda kupiko okay regai kati tsvage mumwe zvakare paita munango pandede 0713938538 kana 0789600748 hello paNational FM ngoma kanyemba muri zviri sei mkomongo mushendi baba Simba baba Simba tibatsire tizwe izangu batsira ya kuti sabhuku ananga kuyebo sei madaro wezi iye anofana akati rowa ndini chikukulemba icho kuti kanzurira mubhadharisi but zviri kunzika motikari idzi hadzibhadhari yakazoisunga seweningiri wekanzuri ari kuti iye zvakatora nguva saka anogona kunge akakangwa nasezvo akumbira ruregerero saka uyu mufesi wesabhuku akatorovesa chiclamping nhen achiedza kureva kuti iye andiclaimba sei mota dzisingabhadhari panapo sabhuku zviri kunzi vakatozosvika motikari yatorohwa nemheni ende havana kutomboziva kuti mota yaisombosaneka zoclaimbwa wakwanisa kuzviona vanga vasina kuzviona vanga vasipo aipa panonetsa pamukomakanye pana bhushi bhushi sabhuku yakuyeba sabhuku vachibuda pachena baba Simba musadaro ivi munhu ari kutsvagwa nemheni kauyu sabhuku ndowamutenga wamutore mheni ndomuridze mheni kuti kudaro nekuti vakatorova vachida kuedza kusotesa uyo mufesi wekanzuro allright kuti iwe uri kundiclaimba sei pana pasingabhadharo da kuratidza masimba uyatsvaga mufesi wekanzuro masimba waratidza weclaimba haasi akaclaimba kuti mota ikava regai tinzwe tewa mwana oti kudini sikweresai tinzwe ndinongoda kuti kuna mainosta murise igogompo nekuti Alex Gweja Lenton Chingoma ndoya mai Richi tivafire kunokuwadzana 5 nekuti Nixon chawasarira nyanza dzangu dzese nevadziko vangu ndokuti aiwa ndatenda hangu mukomakanya maita basa bhozvo kacheba vaunze kwai kudii hanzi nawitness pamhondoro kanyemba nabhozvo mukwasha uyo haana chaakakanganisa ko handiti mudzimai wacho ndewake here ko iye mukadzi kana asina zvaari kuita anovhundukei ndinonzi witness ndiri kuno kumhondoro witi ane mwana chekumasvingecho murume uyo ngaanamata Mwari ndiye ane simba pazvinhu zvese nokuti iye Mwari ndiye akasika denga nenyika saka akanamata Mwari anomurwira ndinonzi Lameki museka pahwange tinodzosera mberi kuna nyadenga munhu akasika denga nenyika akaunza mweya ndianoutaura zvakare ndianoziva kwaunoendesa sabhuku avo vanofanirwa kumira nemakumbo ose kunyatsobhalansa nokuti vari panguva yakaoma vakaita zvokutamba vanoenda ndinonzi baba Angel paDZ pakaipa kaibina bhozvo village head uyo anofanirwa kusimba nokuti usabhuku unenge wakasimba ndinonzi Eric Bomba mutimba nyoka nyamudzanga pambare pakofman apo akachibata chemoti 0713938538 pane chimwe here kana maupdates aripo baba Isabel nokuti Zimbabwe iri kuti maupdates akawanda musati matsudzura ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bofamba mukati bokupfapfaidza ndine nyaya yepachifu mukoma KB ndinoti nyaya yepachifu nyaya yandakataura ndizuri yekubhowera yemusha wakabatsirwa nevanhu vachibva vazoramba kupa mubatsiri mari mukomana wekuSouth Africa akaita accident nezuro mupenyu here upenyu asi akaita accident ari muchipatara asati azotakamira sei ndine nyaya muri yeZimbabwe yepatinoti ipo tichibuda mukati meguta reHarare tichienda kumhondoro muri yeZimbabwe panonzi ipo pafamu iri rinonzi pafamu iro rinonzi Harare Southampton Moorland Farm yes nezuro chiitiko chakaitika panzvimbo iyi vanhu paparazi apa pane vanhu zvifodya pane mombe dzemukaka paine munhu mukadzi anodzidza basa student aripo akati apedza basa rake uye anoita zvekuita sei ari kunoita zvekukamwa mombe apedza basa ari mukati mekugeza umwe murume ane mudzimai kumusha achibva kuChipinge kumusha but achishanda papurazi apa akaenda ndokunyangira munhu achigeza ndobva amubira
chipfeko chake chemukati. Uyu achibva zviona ndokubva skrima ndokubva aridza mere vanhu vachibva vamhanya pakomboni papurasi. Vanhu pavakamhanya ndokusvika vachibata munhu oyu vamubata mugarisa pasi vari mukati mekutaura. Vari mukati mekutaura vamwe vanoshandisa mashandisiro avo mukati mekutaura vamwe vanovhunitsira vachiita sei atikamboshawa zvakadai so zvakadii kusvika murume ati kuti sorry ndindatora achiziva icho choka chandiinacho ndokuzooneka aine 11 zvipfeko zvevakadzi vepapurasi apa. Vamwe vachiti ndakashayiwa, vamwe vachitiwo chanenguva chinenge ichi, vamwe vachiti changu ndeichi. Saka nhasi arara akachengwa nemapurisa epapurasi apa. Chandisati ndanzwa choti pazumuka zuva barivara nhasi mapurisa achiita kuti mafurumani nemamaneja pabasa vataure nawo vachazomutonga sei ende achataura mashoko achiti aita sei. Ndiri kukumbira vagari paMuland Farm kuti kana nyaya ichinge yazotongwa tiri kudawo mashoko abva kumurume uyu aita tsika kuti zvipfeko zvemadzimai kuti basa rake nezvipfeko izvi aizvishandisei nekuti zvipfeko ndezvechikadzi iye murume. Akasike kutanga vakawanda vanozviita zvinhu izvi. Asi mudzimai wake ari papurasi asi papurasi ari kuchipingi iye ndiye ari kubasa ari kuita basa rekunoba zvipfeko zvemadzimai. Anozvidiniko? Ipapo ndo patinoda mhinduro inobva kwaari. Mashoko ari kutenderera ari kuti Texua Chiragwi ndiye our Caps United head coach, assistant coach Ian Bakala, then Tinashe Nengomasha manager. Vese kana vanguya ku Caps United kana chicho kwadi vanopisa. Chere kanyemba izvo zvikangomuka ku Caps United wakutopisa. Muri kuti pana pandisi kupisa? Aiwa. Apa tobana no Caps apa ndipo kutouraya apa kupisa uri kuuraya pachimuti. Alaiwe. Anzi usabhuku ma1 ndinonzi tapiwa madondo kwa mutoko kwa Charewa kuliseko kwa mutoko nhasi sabhuku vari kunzvenga nyaya yake uyo. Pane vari kufunga kuti sabhuku pamwe vari kunzvenga nyaya muri kuonei panyaya yasabhuku baba Isabel? Handizvisi mukoba kebe isi tinotara zvinobva kuvanhu senguva yatamupa kuti ataure ega. Vanhu ndimunozonzwa kuti zvakamira sei asi iye ari kurevesa kuti nyaya yemheni iyi akasike kutanga ende pakatanga kukusagadzikana zvinhu zvangu ndo pakatanga nyaya idzi tisingazivi ende zviri kunzi motikari iyi yakatoita sei motikari payakarohwa nemheni yakatonokanganisa zvakare mheni malights inofanira kutoenda kwaauto kwatoenda naye nhasi malights nemamwe mafisi zvimwe zvinhu zvakatokanganisika ende akumba ndo pakatozoona kuti malights achashanda. Ya pakaipa pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekuchivhu handizoti nyaya yacho inge yakamira sei. Okay uyu kufirwa nemukadzi then pakauya mubatsiri vabereki mukadzi vakaenda kuguva nemubatsiri vabereki vacho havana kuzotsoka pamba pakadzoka chite mubatsiri handiti pamba pachagariki. Okay 0772 143 143 0772 143 143 0772 143 tinotenda. Nyaya yamai vekugokwe North vokuitira wiwi murume wavo. Murume akaitirwa wiwi paikoyo mumusoro. Okay. Avo pakaipa vanoda kuzoziva kuti amai ava vakazoziva hanze vakazova kuri zvichadinga kana vari kure zvichazodini. Okay. Right ndichabvuta paPark Town. Varida kuedza taura kuti panofanira kuzikanwa kuti murume anorwara nechirwere chei. Kana zvikazomubata vari kure amai ava zvinozodii vanobatsirwa sei uyezve basa rewiwi nderei mapirisere munokwanisire kuona nhamba dzamai tinotsvaga nhasi sura tatiri nadzo musi weMonday tovabata tinzwe kuti vanoziva kuti murume wavo anorwara nechirwere chei sei vakazonomuitira wiwi musoro. Unonzi ukaenda kwachiremba ndiko unoudzwa kuti mozoita zvakadai so iwo wakazoenda kupi kwavakanoudzwa kuti wiwi ndo icharapa. Sabhuku uyo akaita zvokutamba anopinda mudumbu resinyore nganamate zvine simba ndinonzi Courage Makanda paushe wekunze. Nyaya iri pakawanda. Iri pakawanda.